vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane vamwe mukoma vakauya kuinbox vakabva vati ivo mukoma, mine is just a short message, but inini mukoma ndakapindawo mumarriage ndiri jaya. Saka the disadvantage yekuti ukapinda mumarriage uri jaya unobva wazoda kuexperimenta, and I think this thing zvinotoitika kunyangwe kuvanhukadzi. Saka inini ndaingova nebelief yekuti kunze uko kune umwe munhu anokwanisa kutoita kudarika mudzimai wangu. Pandakazowanawo mukana ndokubva ndazorarawo neumwe mukadzi, instantly ndakabva ndaregreta because ndakabva ndaona kuti the feeling it's just the same. Yambiro yangu kuvanhurume vanenge vachida kuita zvemujolo, zivai kuti vanhukadzi ava vakangofanana. Ndakabva ndaona kuti zvinhu izvi zviri mupfungwa. Ukangotora mudzimai wako ukamuisa mupfungwa zvako zvinenge zvatonaka. Hey, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ndichaisa link mucomment section rinozokuendesai kuma-confessions mamwe aya. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera, do you still remember imwe nyaya iya yandakaverenga yeumwe mukadzi uya akati akasangana neumwe murume weku Brakpaan? Well, pane vamwe vahanzvadzi vakauya kuinbox kwangu. Vahanzvadzi ava vakati vauya kuinbox vakabva vati neniwo ndakasangana naye murume uyu weku Brakpaan. Regedzai tinge tichinzwa vachirondedzera nyaya yavo vakatumidzira message iyo yandichange ndichizokunareterai. Hanzi mukomanashi makadii henyu, ndakanzwa confession yamakaverenga nezuro yaamai vakasangana nemurume uya weku Brakpaan. Uya akazorumiswa nenyuchi nemukadzi iyeye. Mukoma, ndakati ndakateerera confession iyoyo ndakafara chaizvo, nekuti murume iyeye akandiita exactly the same thing. Izvo zvaakaita mukadzi iyeye ndo zvaakandiita. Izvo zvaakaita amai vekuzomurumisa nenyuchi. Inini zvangu zvakabva zvazoita wese, nekuti ndakati ndabva mukurambana naye ndakabva ndazotanga kurwadziwa nemurume. Ndainge ndichiita kusweta chaiko, kutadza kumira, asi zvinhu izvi zvainge zvisingaitiki each and every day. Zvinhu izvi zvaingoitikawo apo neapo. Ndakazoti zvino ndadanana nevamwewo baba, shuwa ndakabva ndanoroorwa zvakanaka. Ndakabva ndazoita pamuviri. Ndakati ndabatira pamuviri mukoma, ndakabva ndatanga kunzwa mudumbu mangu muchipisa. Mudumbu mangu maiti kana matanga kupisa, ndaibva ndatanga kudikitira. Murume akati aona kuti ndainge ndarwara ndokubva azoenda neni kwachiremba. Takati taenda kwachiremba kuya ndokubva tazoona kuti chiremba vainge vava kutondiudzawo nyaya dzecervical cancer. Vakabva vandiudza kuti nyaya yangu yainge yakatangira pakusangana kwandainge ndakaita nenhengo yakakurisisa. Ndakabva ndaziva apo painge pakabva dambudziko rangu. Chiremba vakabva vati, baba, ndinokumbirawo kuti munge muchizopfeka ring panhengo yenyu, nekuti inenge iri kukuvadzisa adzimai venyu. Haidi crying. Mukoma, zvakazoitika ndezvekuti murume wangu akabva ati kuna chiremba, tarisai nhengo yangu kuti inganzi inhengo ingakuvadza here munhukadzi. Wanike nhengo yemurume wangu yainge iri a very good size chaiyo. Chiremba vakabva vataura vakabva vati kana nhengo iri more than 15 centimeters long inokwanisa kukuvadza amai. Chokwadi nhengo yemurume wangu yakazoti yaongororwa ikabva yaonekwa kuti yainge iri exactly 15 centimeters chaidzo. Ndinopupura kuti ndainge ndisina kana problem nenhengo yemurume wangu. In fact, ndaitoenjoya chaiko. Fast forward, takazoti taenda kumaprofita kuya, vakabva vasvika vakabva vazonotaura nyaya yemurume weku Brakpaan. Zita rake ainge achinzi Blessed. Takazoenda kun'anga kukataurwa same story. Kwachiremba kwatakatanga kuenda akati dai mabvisa pamuviri kuti zvisazowedzera maronda pachibereko penyu. Murume takazviignora hedu inini nemurume wangu ndokubva tazozviignora zvinhu izvi. Mumwe chiremba futi akabva ati dai mabvisa pamuviri apa pasati pakurisa, uye munozobviswa chibereko chacho kuti kensa isapararira. Haidi crying even more. Fast forward, nemurume takabva tazowirirana, takabva tazobvisa nhumbu iya. Kwakati kwapera mazuva mashoma ndabva kunobvisa nhumbu. Murume akabva azonondisiya kuvabereki vangu akati chimbotanga wasimba wobva wazouya. Haidi crying even more. Ndo pakabva paparara imba yangu. Murume ainge aine rudo ende ainge achigona kundichengeta.
ainge aine k murume iyeye akazonditi handichakwanisa kugara newe nedambudziko rako, handirikwanisi, ita hako move on. Vahanzvadzi vedu crying. Iye zvino mukomanashi ndatova murwere chaiye, ndainge ndiri pa 105 kgs panguva yacho iyoyo, now ndava ne79 kgs, ndiri kungopera each and every day. Kana ndakazvitarisa inini hangu ndinoti HIV is better than cancer. Ndinovimba kuti Blessed haana kusangana nesu tiri 2. Kune vamwe madzimai vanomuziya Blessed oro vakarara naye. Please, nyaya yekuita pamuviri chiregedzai. Kana kuri kunzi kana wakambosangana naye murume uyu ainge achigara kuBrakpaan, iyeye ainge aine sikarudzi yainge yakakurisisa, regedzai nyaya idzodzo dzekuti muchada kuzobatira pamuviri munofa nekukasika. Ndo yambiro yangu, uyezve yambiro yangu kuvakadzi. Ukaona nhengo yemurume wako yakakurisa, please musamanikidzire kuti mufadze baba, munozochema ramangwana. Ana baba, please musawedzeravo nhengo dzenyu. Nhengo yakakurisisa haiite. Hashtag nhengo yakakurisisa haiite. Ndinotenda amai vakaroya Blessed uyu. Hide my identity mukomanashi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we. Saka ameno kana kuri kunzi kana wakambosangana naye murume uyu hanzi aigara kuBrakpaan, ainge aine nhengo yainge yakakurisisa. Kuti murume uyu aipota achizora mafuta here, mafuta aya avanotengesa nemapampu acho avanoshandisa aya ekuti sikarudzi dzavo dzinge dzichizoita ma-oversized size. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Please, if you came across such a man, you can come to my inbox. Mova mandipawo nyaya yenyu. Please, vanhukadzi, gutsikanai nezvamunenge muinazvo mumba. Chinhu chose chinenge chashandisirwa artificial kuti chinge chichizokura, it is a danger, because nature kana ichitogadzira inotogadzira good size. Kunyange ikakura but inokura zvegood size, haifi yakaita oversized. Saka ukazoona mazi oversize, run away, because unozotokuvara ndiwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri kugarawo munyika yangu yechizvarirwo ende ndinogarawo muHarare. Mukomanashi ndatambudzika inini. Kana muchiziva munhu anonzi atambura, ndini ndatambudzika mukoma, ende kurwadza kwazvo mukoma ndainge ndisina kana kumbofungidzira kuti zvinhu izvi zvichandipandukira very fast like this. Ndakanzwa vamwe mukoma avo vainge vachitaura kuti ivo vane zvidhoma zvavo zviviri izvo zvinopota zvichiuya zvichivarara all both sides. Inini mukoma zvangu hazvo hazviuye zvichindirara, but zvandishungurudza, zvanditambudza. Mukoma nashi, ndakati ndanotora zvinhu izvi ndainge ndichidawo kuti ndisadzingwa pabasa apo pandinoshanda, because inini ndinoshandirawo maChina. Saka maChina munongovaziva kuti vanhu vasiri loyal, vanongofarira kungoita hiring and firing, and ivo havadi munhu anogarisisa pabasa. Saka pabasa apa mukoma painge pachibuda mari, especially if you are very close to maChina awa. Kana vachida kuita mamwe mabusiness dealings avo, vanowanzo kufarira kutungamidza muZimbabweni pamberi. Ivo vanenge vari kumashure vachikukontrola, vachikuudza kuti tsikapa tsikapa tsikapa, but ivo mabusinesses anenge ari avo. Saka mari yandakamboita mukoma makore acho iwawo, ndakaita mari mukoma yekuti kana nhasi uno there was no need yekuti ndinge ndichiramba ndichishanda, asi zvinhu zvakabva zvazoendawo nepamwe. Saka ndakati ndaoverspenda mari yose iyaya yandainge ndakambobata kwekanguva kapfupi pfupi, ndokubva kwazohaiwa umwe murume uyu. He was an experienced man and he had a lot of connections. Aiti kana pachidiwa madocuments anenge achidiwa, iye aingodzvanya mabuttons ake in different departments, then madocuments over atobuda very fast. Saka inini ndakabva ndazoonekwa sekunge I was not productive enough, then ndikabva ndazongotanga kungoitwa lay off zviya zvandainge ndakamboona vamwe vanhu vachiitwa. Ndikabva ndaziva kuti lay off iyi yandainge ndava kuitwa kwainge kwava kutodzingwa kwangu basa, and I could not afford kuti ndinge ndichidzingwa basa, sezvo ndainge ndiri munhu wekuti
ndainge ndisati ndava stable enough. I was actually now feeding from hand to mouth. Ndaitomirira salary kuti mumba mukwanise kutengwa chikafu. Ndainge ndakatadza kushandisa mukana. Zvadaro mukomanashi ndakabva ndazotanga kufamba. Ndakatanga ndichafamba mumaprofita, ndaipiwawo nhombo, dzimwe nhombo ndaitonzi ndinge ndichitema murungu wangu muchaina achifamba paya kana achidarika nemuofisi mangu, ndobva ndatora nhombo iya ndobva ndangomukandira iye asingazvioni. Ende mukoma ndakabva ndaona kuti izvi zvainge zvisingashandi. Ndakati ndaona kuti izvi zvainge zvaramba kushanda zvachose, ndokubva ndasarudza kuti ndinge ndichingoenda kunana mazvikokota vana godobori. Mukoma ndakati ndasecha around nekubvunzawo vamwe vanhu, saka ndokubva ndazoenda mukoma. Ndakabva ndazonosangana neumwe mudhara. Mudhara uyu akandipa kitsi, pamba pake pane dzimwe kitsi dzakawandisisa. Kitsi idzi mukoma ndakazototanga kutodziona mushure mekunge andibata maziso angu. Akangondibata maziso angu awa kawani, akabva ati vhura maziso ako, ndokubva maziso angu atovhurika mukoma. Ndainge ndisingazivi kuti munhu anonzi munhu haana maziso maviri, munhu anonzi munhu ane maziso matatu. Saka ndakabva ndazovhurwa rimwe ziso iro hanzi raunozvarwa naro rakavharika, ende vamwe vanotosvika pakufa ziso iroro rakavharika. Saka kuti unge uchizoona zvinhu zvomweya hunge ziso iroro ravhurwa. Ndikabva ndavhurwa ziso riya. Mushure mekunge ziso iroro ravhurwa, ndokubva ndakapiwa kitsi yeblack. Ndikabva ndanzi kitsi iyi yeblack ichange ichizokuteverera kubasa kwako. Iyo kitsi iyi ndiyo ichange ichizokurwira hondo dzako dzose pakambani kana pakanzi pari kuda kupinzwa munhu basa, munhu wekuti anenge achizokukanganisira. Munhu iyeye anozotadza kuita basa rake nemazvo, nekuti kitsi iyoyo ndiyo inozotanga kumutevera kumba kwake ichimugadzirira mamwe maproblems kana ari munhu akaroorwa. Kana ari munhu anenge akaroora kana kuroorwa, anenge ava kungosangana nemaproblems minyama mumarriage make neminyama mukunofamba kwake, kudzamara ava munhu wekuti anenge asisiri productive. Ndakafara ndichiziva kuti on my team ndinenge ndavawo nechinhu chinenge chichindibatsira kuti ndinge ndichizochengetedza basa rangu. Ndikabva ndanzi zvekare kitsi iyi iyo ichazoita kuti murungu wangu ange achizonditya. This thing it was really good. Ndakashanda mukoma nayo kitsi iyi kwegore rose. Kitsi iyi ndainge ndakanzi iyo inofanira kuti inge ichingogara kubasa, ende ndaifanira kuti ndinge ndichiifidha nemukaka. Ende pose pandaifidha nemukaka hakuna kana aimbozviona kuti ndiri kufidha kitsi iyi nemukaka, because yaingoya muoffice mangu, ndobva ndangovhara door reoffice mangu, then I would just pour some fresh milk yobva yanwa. Kana yapedza kunwa zvayo yobva yazoenda. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti one of the lady who was working at the reception, iye akabva arwara because ainge aine pamuviri, ende kitsi iyi ndiyo yainge yava kupota ichimunwa ropa. Saka kuchechi kwavo akabva azoprofitiwa ndokubva audzwa kuti pane zvainge zviriko kubasa kwake zvainge zvichimukonzeresa kuti ange achirwara, nekuti pane chinhu chainge chichimunyamwa ropa. Saka bosi vangu pavakaudzwa nemukadzi uyu kuti mukadzi uyu ainge achikumbirawo kuti vekuchechi kwake vange vachingouya vachingoheva a small prayer, iyewo murungu wangu akambotanga aramba, then akabva azongobvuma. Akati abvuma mukoma, then one day ndakabva ndazongoona ndichisvika pabasa, ndikabva ndaona kuti the pastors nevamwe vacho vekuchechi vainge varipo. Then we just did a small Bible study. Takaiitira panze first, then we entered into the reception. Inini sezvo ndainge ndine zvima meetings zvangu zvandaifanira kuti ndinge ndichiita, ndakabva ndazomhanya kuoffice kwangu. Mukoma ndakati ndichingonopinda muoffice, ndakabva ndanzwa dhoo richizviloka. Hana yangu yakabva yatanga kurova. Kitsi iya mukoma yakabva yapinda muoffice omo ichimhanya, ende yakabva yataura neni ikati iyo yainge ichinzwa kutsva. Sezvo kitsi iyi yainge ichiti the whole building yainge ichipfuta moto. Saka ndakati ndichizama kuvhura dhoo, apa kitsi iyi ichindiita kukasha because yainge iri kumakumbo kwangu uku ichindipara sezvo yainge ichitsva. Mukoma payakaona sekunge inini ndainge ndichitadza kuivhurira, yakabva yatanga kundirova kitsi iyi. Mukoma nashi yakandirova zvekuti kumeso kwangu uku kwakabva kwazvimba instantly. Ndakabva ndabuda this other fire escape
door ndokubva ndazoenda mumotikari mangu ndikabva ndambodriver. Ndakazoti ndadriver when I found a spot to park ndipo pandakabva ndazorecover. Throughout the day mukomanashi ndakatadza kana kugara muoffice mangu because it was very hot. It was really hot on that day. Kuti ndakazogumisidzira ndatora laptop yangu, then I had to sit in the car, but it was unimaginable and I could not even do anything. Nekuti musoro wangu sezvo ndainge ndarohwa nekitsi iyi yainge ichitondirova zvibhakira, musoro wangu wainge wava kutema. Ndokubva ndadzokera kumba zvangu ndikabva ndanozorora throughout the day. Ndakatemwa nomumwe musoro wekuti it was just serious. If that was all mukoma, ndaiti zvainge zvingoriwo zvinhu zve1 day, but kitsi iyi ndakazoshamisika yanditevera kumba. Izvo zvandainge ndakaudzwa nasekuru vaya kuti kitsi iyi it should never follow me home, iyo yainge iri satisfied nekugara kubasa, because iyo ndainge ndakaitorera not kuti inge ichizondichengetedza kumba, but inge ichizondichengetedza kubasa. Ndakavhunduka, this was late in the night. It was kunze kwava kutonoyedza ndipo pandakangopepuka ndokubva ndaona kuti kitsi iyi yainge irimo mumba ineni. Saka yakabva yanditi iyo yainge yafunga kundiurayira mukadzi. Ndikati ko why wafunga kundiurayira mukadzi? Zvikanzi nekuti ndiri kuda kugara ndiinewe chete, handidi kuti unge uchizogara noumwe munhu. Ndipo pandakabva ndazonegotiata nacho chidhoma ichi kusvika chichizondiudza kuti kana ndisingade kuti mukadzi wangu ange achifa ndinofanira kuti ndinge ndichizorambana naye. Ndakamuramba very hard and ndakamuramba zvinhu zvainge zviri hard, zvinhu zvainge zvichindirwadza, but I had to let her go. Pari zvino mudzimai wangu uyu akazodzokera zvake kuvabereki vake ndokubva azongotanga kupemberera zvake nenyika because of the pain that I had to make her go through. Iye haana kutonzwisisawo kuti why all of a sudden murume anongondiramba, then mukuzonoresearcha obvaona kuti murume ari kungoramba ari single. Iye initially akapopota achifungidzira kuti zvimwe kuda kwainge kuine umwe munhu wandainge ndamitisa, but ndainge ndapiwa mutemo iwoyo wekuti handichatendedzwe kuti ndinge ndichigara neumwe munhu. Kitsi iyi yava kugara neni kubasa. Hongu mukoma, ndiri munhu wekuti handijaiririki, everyone anonditya because ndinorema. Kitsi iyi inofamba neni mumotikari mangu, asi kushungurudza kwairi kundiita kiti iyi mukoma ndezvekuti iyo haidi kuti ndirare. Mukoma, I recently had an accident because of lack of sleep. Sometimes ndinokwanisa kungorara for only about 2 hours a night. 2 hours a night ndipo pandinongokwanisa kungorara. Kitsi iyi inondimutsa, inenge ichindimutsa, ikaona kuti handisi kuda kumuka inobva yandipara nenzara dzayo zvekuti hope dzinobva dzatiza. Usually what I do right now ndezvekuti inini I can knock off at any time that I want. I can even take my work home. Saka ndinokwanisa kungochaisa kuma2:30 then ndobva ndaenda kumba. By 3 ndinenge ndava kumba. As soon as I get home mukomanashi, I then take a nap. Zviya zvekutorara zvekutoziva kuti usiku handirare. Mukomanashi, ndakatombozama kuzvipfuudza hangu ndikati kufa kuri nani, ndokubva ndatenga hangu mushonga wemakonzo. Saka ndakatenga mushonga uya wemakonzo ndokubva ndangouyisa papassenger seat. Ndautenga ndikabva ndazosvika kumba ndokubva ndatora chipepa chiya ndakazoti ndaisa mushonga uya wemakonzo mukapu yemvura ndokubva ndaona kuti wainge usisiri mushonga wemakonzo, like mushonga wemakonzo wakaita green. Mushonga uyu mukoma, it had turned, wainge watoita white like sugar. Magranules acho ainge atoita like sugar. And then I tasted mukoma, it was sweet like honey. The next thing that I did, ndakabva ndaenda kune vamwe vakomana vane chihardware chavo ndikabva ndati pamba pangu panetsa nyoka, saka ndainge ndichida piritsi riya rinonzi piritsi regonzo rinonhuhwa. Ivo vakabva vatondipa a clear warning, vakanditi this stuff it is very poisonous, try by all means kuti zvinhu izvi where you keep it, it is very safe. Vakabva vazondipa chimwe chibhodhoro chesilver chainge chiine mapiritsi iwawo egonzo. Ndafara because mapiritsi awa, unlike that other powdered red poison yandainge ndakambotenga, didn't transform. Saka ndakabva ndatora immediately ndichingopinda mumba ndikabva ndati let me try to drink
iro riri piritsi regonzo, asi mukoma ndakaita the whole night. Piritsi iroro rakangonamira paruoko rwangu. Mukoma Nash, kitsi iyi yakazondiita sei? Yakandirova mukoma, and I was bedridden for 3 more days. Asi chaindinetsa ndechekuti ndaiti kana ndikanzwa kuti panapa ndikuda kumboenda mutoilet kunoita tsvina, ndaizongonzwa toilet yava kuzviflasha mudumbu mangu ndichitofila kuti I have relieved myself. 3 days idzodzo mukoma handina chandakadya, yet ndainzwa kuti I was full all the times. Weti chaiyo chaiyo mukoma ndaingoinzwa, then the next thing I would feel kuti hako ndatobva mukuita wet, and when I would feel around the bed ndaitonzwa kuti handina kana kumbogara ndaitira wet pambedha. Ndatambudzika inini mukoma Nash, and handizivi kuti zvinhu izvi zvichazopera when, ndichazogarikawo when. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi dzimwe nguva ndinombobata foni ndombofunga kuti ndoudza mukadzi wangu here, so that kwaari ikoko kunyange ndikazofa ange achiziva kuti ndaimuda, but zvinhu zvandakabata ndo zvakandikonzeresa. Handiziviwo vedare kuti should mukoma vedu ava vaudze amai guru the truth, but I think kuti mukoma inini hangu, I think kuti dai vangoudza havo amai guru the truth kuti mukadzi wangu chakazoita kuti ndinge ndichikudzinga pamba inhau yekuti kitsi yandakapiwa neimwe n'anga, kitsi iyoyo yakandipandukira ikabva yati iyo yainge ichida kukuuraya, ndokusaka ndakabva ndazokudzinga, kuitira kutiwo amai guru kwavari ikoko vakwanise kuwanawo peace of mind, vakwanise kunzwisisa zvimwe kuda. She might even come up with a plan and you can get your salvation. Please ngativabatsirewo mucomment section.